Svikiro rekupi iroro? Zvimadofo zveZanu PF mazistupid one. Kulien TV. Atibatike zvechopu chopu. Nhai Kulient, ndoda kuti ndimbobvunzawo vana veZimbabwe vachinzwa. Nhasi pane svikiro rinogona kutaura. Vageza vasati vataura rakanga riri kupi svikiro iroro? Iro svikiro irori rakanga riri kupi Zimbabwe ichifa? Isvikiro rudzii rinomisa vanhu vachitiraya kuda kuzvisunungura, svikiro risingasunungure nyika, svikiro risina solution yezvinhu zviri kuitika, vanhu vachitambudzika vachifa nenzara. Isvikiro rudzii rinongogona kungodhilivha meseji chete yekuti vanhu vachafa. Panorwiwa chinobuda pamaresults epanorwiwa chii? Hakuzi kufa here kana kukuwara. Saka svikiro irori isvikiro rudzii rinozotaura nhasi. Svikiro irori raidii kugara rakataurira gavhmendi iyoyi zvainoita ichiri navageza mukati. Hatidi kuudzwa zvinhu zvisina basa rese nevanhu vakapiwa kumafoni, kumafoni vachiudzirwa zvekuita kana kutengwa kunzi vauye panapa pasocial media vachitaura zvinhu zvisina kana nebasa rese, zvisina kwazvinobva kana nekwazvinoenda. Ndokuti chiikoko kuita basa rekutiudza bullshit dzisina kana basa, motitaura zvekuti hanzi vanhu vachafa kudii. Svikiro kudii kwacho hatina kana basa nezvekuti svikiro wati izvo. Akanga ari kupi masvikiro vanhu vachitambudzika kudai kunhonga masvosve nemuromo. Masvikiro rudzii asingatsiure vamunangagwa, anogona kutsiura vana veZimbabwe achityisidzira vamwe achisiya vamunangagwa kunze. Masvikiro rudzii asingagoni kuudza vamunangagwa kuti muchadeura ropa, endi kudeura ropa kwakaipa. Masvikiro ekupi kwewayayo? Hatidi kuudzwa zvinhu zvisina kana nebasa rese. Zimbabwe yasangana nenhamo dzakawandisa ine zvimasvikiro nezvimaprofita zvisina basa, zvimaprofita zvefeki zvekunyeba, zvokuti kana zvinhu zvakutanga kuitika ndipo panotanga kuti ndazoona mangwana acho kuzonzi kwadai, mangwana kwazonzi kwazodai. So munenge muri kupi zvinhu zvisati zvaitika? Kusvikirwa rudzii koko kana kuti kuprofita rudzii kwekuti munhu anomirira munhu atanga akutorwara, kana kuti munhu anotomirira munhu atanga afa, mozotaura kuzoti ndazoona mamuwiga next month, ndazoona mamuwiga mangwana. Ndochiprofita kana kuti kusvikirwa ikoko? Ngavanyarare vanhu vasina kana nebasa rese kutaura zvinhu zvisina nebasa rese, varakasha. Tichasangana ipapo pazinotangira ipapo, kana signal ikauya vanhu havasi kuzomira, nekuti tumasvikiro twemumafoni, tumasvikiro twemumasocial media twataura. Svikiro harina meseji inobudira musocial media. Svikiro chairo harina meseji inobudira musocial media. Svikiro chairo rinodaidza vamunangagwa semutungamiriri wenyika, rotaura navo richivaudza gwara nezvekuita, nekuti ndiye munhu ari kumberi kwevanhu. Hanti muri kuzvinzwa vana veZimbabwe? Ndo rinonzi svikiro iroro. Bvunzai vanhu vakuru vanokuudzai. Hapana svikiro rakadai, hakuna svikiro remusocial media. Hatidi kunzwa zvinhu zvisina kana nebasa rese. Hondo hadzina kutanga nhasi, kupesana kwevanhu munyika hakuna kutanga nhasi. Zvakabvira kare zviriko, zvakabva kudhara zviriko izvi. Kubva kare zviriko. Ivo anageza vacho vasati vatombovako, ana geza naana munangagwa wacho waivhi naana mugabe wacho vese vasati vatombovako. Kune hondo dzaingogara dzichingoitika munyika umu dzemarudzi, hondo dzeushe, hondo dzeutongi dzakanga dzingoriko. Hondo dzeutongi dzadzina kutanga nhasi, ndidzo hondo dzinogara dziriko mukati menyika. Ngaasatiudze zvisina kana nebasa rese ari kuzviti svikiro. Svikiro rinotyisidzira vanhu, svikiro risingatsiure vakuru venyika, svikiro risingapi vakuru venyika gwara. Isvikiro rekupi iroro? Zvimadofo zveZanu PF mazistupid one.